Yeah, so Mukoma Shephered, mwanakomana wangu akaona interview yatakaita kuti ndo Mukoma Shephered wacho ndo vamwakakubatsire muchatanga magitare vakashandana namachesu vakadzidziswa namachesu vananhingi sazvikanzi ndikukumbirawo kuvapa something katano zvitori bhozi vapana vakamakristu vanoenda kumachechi kavanga vachidzidziswa zvekusidha plus bhendi ravo rai rinonzi legends night taurai navo munzi kuti vanobvuma here kuaccepta gift yangu saka ndopana kakufanira pandira Mukoma Shephered ndopana atava kupa ichi gitari yeah. And this one is a Gibson. Haasi mamwaya anozobhenda after saka haana kupai nokuti haacharide, haana kupai nokuti rakafa, but angokupai sekudzidziswa kwavanoitwa kumachechi kunzi kusidha chichichichi vapana ndiwe chechi kavapana rakanaka kutai ndiyo ngatimbesemawo vakuru vanoti chaunorima ndo chaunoita sei chaunokohwa zvinobuda muvhu hazvisikana zvinozoti ukarima muvhu munobuda zvakasiyana munobuda tsime munoita semuita sei but chaunenge warima chinoita ndinotenda nekuti usatarisira kuti vaiva ndakamboita zvakati ndovachandiitira but vanhu vanenge vachiona. Chinoshamisa ndechekuti mwana asati azvarwa uchitanga ticha atitarisa mwana auya akatoti pfungwa iyi hainotombofungwa even nababa vacho havanotomboifunga pfungwa iyo but yafungwa nemwana. Izvo tinozvikudza izvozvo kuti mwana anoziva kuti mukuru uyu akashanda nevaimbi vakawanda chaizvo saka regai ndinomupewo chipo. Ini hangu ndinokutenda ndinoziva kuti mwoyo wako ngaurambe wakadaro usaitira Mr. Chinyani chete asi itirawo nevamwe vakawanda. Mwari achakupa zvakawanda nokuti ukaona uchiziva kuti iri ndo badza kai red iblood mwana uyu ndizomukudza ngokuti akabva kuchata mai saka wangobatanidza muchato nekubvisa pfuma ipapo kawanda saka ndosaka asipo uziva kuti munhu akachangobva kuroora kakunoitwa zvana honeymoon tichazotouya toonana naizvo. Mr. Knowledge kuninyati ndimusati mambosvika pano chokwadi handisati ndatopasvika nhasi uzi Mukoma Shephered takaita nawo interview yakazoonekwa nemwana yacho then komasoro tikaita nawo futi saka ndomudziyo waati titambidze vachinyana. Okay, yei regai titende zvapuwa legendi redu Shephered Chinyani mudzidzisi. Takakunda, Mwari akukomborere, Mwari akuropafadze pane pawakakamura, Mwari ngaaodzere zita raMwari kuti rikudzwe. Tinotenda nemba yako kuti Mwari aichengete, kuti Mwari wakanaka muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Taisimbokuona mashows achimbeti gara first onenge ri 1989 kukwadzana saka pane mazuva zvopa papfura nguva yakareba saka maita basi nekupfura nekuperekedza Mukoma Shephered. Aiwa no tinotenda une mudziyo wapuwa nemwana uyu Mukoma. Apa kutokunda kutobunda zvakavamba ndiko chigutiro tamba wakaguta chigutiro tamba wakaguta chigutiro tamba wakaguta chigutiro tamba wakaguta ukamaiko ndo unatotamba chips iyo tototamba gofingo dance iyo kai amana zvinokudzwa mwana welegend. Yes, mwana welegend. Yes, legend mono mukundidze legend chokwadi akunditambidzawo zvinhu pamberi penyu malegend unenyati force the force kani zulu makore nengoti the fox kapeza is the force the force mukweo foster the force mukweo nice it's good nengoti foster the fox aiwa ndo kusaziva tikatana waizi zvakuda zvinokuzwa step.